Madokachere mabuja tauya ano nhau dzozuva rechinomwe mwedzi uno wandira. Nyasi vanhu vazhinji vadoka vari kufara apo Makomborero Haruzivishe apuwa bhero romadhora zviuru 20. Chatozorwadza izvezvi kuti Makomborero aribe kuburitsiwa mujeremo, nokuti iwo kumajerewo wati iwo wanyepiwa kuti wareke kugomuburitsa nyasi. Ipapa paribe agoziva kuti zvichadini, asi vamwe vanhu vangu vaenda komirira kuti waone achiburitsiwa mujeremo watoita zvekuita kurwisana nawo chaiko, kuita zvokunge vari kutoratidzira parimandipo. Ipapa atamirira kuti timbwe kuti vachazozvitekaidza seiko iwo vari kudari. Ipapa watoringira kuti wagoreke kumuburitsa nyasi wozomuburitsa nomuvhuro, kunyange apuwa bhero rokuti agone kubuda. Wamiriro dare reparamende wari kurwadzisa vanhu kunyanya izvezvi wanasikana wese wari kusaya kuti woita zvokudini, nokutoti waribe mutemo wakaisa wokuti uwachengetedze kubva kuwana mabhinya wapwere. Ipapa ato makore anosvika 6 chaiwo kubva dare guru munyika ragoisa mutongo warairambidza kuti zvinobvumiwa ba kuti vanhu waite zvokurora kana kuenda pabonde nowapwere. Ipapa kusvikira nanyasi mutemo uyu uchiri kundoramba uchitokurukuhwa nokureketiwa mudare reparamendemo huikuisiwa, asi imwe mitemo inodzvinyirira vanhu inoramba ichindoisiwa nokuisiwa hui kumbomisiwawo. Izvi zvakatooma. Hurumende yedu yaita zvayajaira kuita kubva zvayakaisa mutemo wokuti mapasipoti ese aakuisiwa kuCBZ pachipisiwa mari yomadhora 20 yokuti iisiwe pasipoti mapasipoti matsvawa, wabva wachinja nyasi wakaisa mutemo wechimbi wechitatu wogore rino wakati iwo kuchabisiwa ba mari yomadhora 20 okuAmerika kuti munhu aise pasipoti. Wotsaya kuti zvazvambodini, zvazvamboendepi kana zvazvabva nepi. Ipapa ticharamba tichiona kuti vanenge vachiita sei, asi wari kuenda kumahofisi omapasipotiwo wari kureketa kuti vanosenzako kumapasipotiko waribe chavari kuziva nezvemapasipoti matsvaya. Eno mabiya angu kuti zvichamboramba zvichidaro kusvika rini. Wamunangagwa nyasi waenda koparura chirongwa chokupa vanhu vechidiki ng'ombe, waagotiwo wapa vanhu vanosvika 600 ano 70 ng'ombe dzinoita mbodzi pamunhu, dzokuti ikabara wogopawo vamwe wachengoenda wakadando. Watiwo wazviitira izvi kukwekwe kuDCK Plus. Ipapa paribe agoziva kuti zvichanyatsodini kana kuti chirongwa chacho vanhu vacho wakasarudziwa sei. Tichagokunyepai kana tazvikuboyawo, asi paribe chaburika apo kureketa uno. Ipapa nyasi wabva waitawo pokare kubatanidza nhau yavanoti iyo clean up campaign inoitiwa musi wechishanu wega. Tosaya kuti mazuva ese aya wangu waripi wachireka kugoita wandoitawo nyasi nekuti waburika wari kukwekweko. Tiri kufara kuti kuno mumwe aizviti muovheti anonzi dzingai nevhunjere apuwa makore 6 okugara mujere nokunyaya yokuba. Dzingai iyo atone makore 6 chaiwo, asi apuwa makore 6 okugara mujere omhosva yaagopara mumakore 20 apfuura. Izvi tinozvitenda, zvinoreketa pachena kuti idi manja omutemo marefu uye anokubata chete. Kureketa tagoita kuti wozimura wagoisa munhu akadzingiwa basa nonyaya yokuita kusikinya tukono, Dr. Morris Mpofu wati iwo wachadaba kuti ndiye aenderere mberi, anga atomira basa achienda pamujandirere ndiye abenutsiwa pokare kuti ambokondinya aripo pachigaropo. Ticharamba tichiringa tichiona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa atamirira kuti tione kuti mbani wachagbeisa pakuti atsiwe iye nhau kuenda pamujandirere iyo. Wozera nyasi wagoburitsa kuti peturu yakudzikisiwa mutengo pokare
wabva wareketayo kuti wakumisa zvokuisa muto wenzimbe mupeturumo, tosaya kuti waimbozviitirei, uye pabodzipo waitofanira kuti wakumbire regerero chaiyo kuvanhu vese, nokuti dzimotika dzakapfa, zvimwe zvikaita zvakanyangaritsa. Apa peturu yaisiwa muto wenzimbe inenge isingachagari mutengi remotikarimo. Aiwa, tinozvitenda hedu kuti waita izvi. Ticharamba tichiona kuti bhiliyo achaboyepi imwe mari pane pamwe paanyangira. WZBC wagotiwo wabatana noAzam TV yokuTanzania kuti waite kuburika pachivhitivhiti chawo. Aiwa, tinozvitenda kana zvikaita kuti zviite zviri nani, asi wanhu heno kana wakagoita pfungwa yekuzobhadharawo mari dzomutero dzomarezinesi dzo dzinoreketiwa. Kwai mangwana kanzuro yeguta reHarare ichapfika mugwagwa pana Samura Machel naRotonero wari kuda kunhadzira pombi dzomvura ipapo. Aiwa, tinaita kungwarira tigare takaziva kuti ndo zvichaitika izvi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa kuSouth Africa wamanikidziwa nyasi kuti watoende koita mureketo wawo wari panze panoita kuti vanhu vese wakwanise kupinda. Wanga wada kuti waite izvi muno vanhu vashoma, asi zvaramba kuitika nokuti wochidiki wanga wanyanyisa kuwanda. Aiwa, tinozvitenda. Wachakwera wagoita izvo waireketa kuti wachagoita munguva yawaitsvaka mavhoti. Ipapa nyasi mubvana wavo kwai atotanda basa kumuzinda wamaRawi kuUK. Nyasi zvinorwadza mabi angu zviri kuitika zvii. KuRwanda kwai wagonzi wari kuisiwa mamita anogoita kuziva kuti wachaja mari ipo kare, nokuti wari kubhadharisa vanhu mari patumudhudhudhu twavo tunoita kutakura vanhu. Pakaita kunyangariwa chaiko. Vamwe vari kuzviramba, asi zviri kutoramba zvichiratidza kuti zviri kuitika zvine musoro. KuUganda kwai wandotedzerawo rwiyo rwuri kuimbwa nenyika zhinji hwokuti wari kuvhura zvikoro wapwerewa wavhure zvakasiyana. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, ticharamba hedu takaringa. KuSenegal zvitima zvakaisiwa kupera kwegore aiwa kwai zviri kuita kutakura vanhu zvakanakisa, pabodzipo zviri kutakura vanhu nhonguwa. Aiwa, tinozvitenda izvi tichindoita kuhwewa rute kuti kwedu no dai wandotizamirawo idi zviite zvakanaka. Kwai chikwata choManchester United chafunga kuti imwe mari pokare munokupa Paul Pogba kuti wagomupe mari inoita mamiliyoni mapondo okuBritain 200 pagore rino pagore. Aiwa, aita kupfa nomari wakomana. Mbani agoziva kuti mwana womutema achaita kupfa nomari kudari nonyaya yekungobanha bhora basi. Aiwa, tinozvitenda hedu zvakadaro. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.